Ruzhinji rwenyika yeZimbabwe ruri pakuchema nekubayikana kwemwoyo mushure mekunge makurasikirwa naDoc Judah anova aizivikanwa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe mushure mekunge aunzwa achiziviswa kuruzhinji rwenyika neanonzi Flex Standmaster apo achitsvaga rubatsiro. Kusangana kwatinoita pano paYouTube channel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichiti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks ndiyo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tiri kuuya tichichema anonzi Doc Judah vamwe vaimuziva zvizhinji mushure mekunge mukomana anga ane makore 15 years ekuberekwa from Headlands near Rusape, Zimbabwe. Doc Judah akatanga kuzivikanwa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe paakabatsirwa naStandmaster anova uyo anobatsira anopa space yeveruzhinji avo vanenge vane matambudziko akasiyana-siyana anenge achitsvaga rubatsiro kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Ende Doc Judah mukomana airarama nehurema ende akaziviswa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe through Standmaster apo paaitsvaga wheelchair and also achitauro zvishuro zvanga zviri pakati pemwoyo wake achiti kana akura anozoda kuita doctor. Asi poziviswa nhau dziri kubva nekuna Standmaster anova aimubatsira achimuzivisa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti Doc Judah vashayika nekuda kwekurwara kwenguva diki diki kwavakaita apo iri kutsanangura kunzi vakarwara nechirwere chekuanzi malaria avakaita akazoita kuti vamhanyiswe kuchipatara asi pazoziviswa kunzi Doc Judah vafa. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa zvaitika ende ruzhinji rwenyika yeZimbabwe ruri pakuchema mushure mekunge pachiziviswa pamusoro pemukomana uyu sezvo anga ari munhu aitaura mashoko akadzama ende aitaura pachikuru ende achitaura achifara aiva munhu aifara zvakanyanya ende munhu akawana rubatsiro rwakanyanya kubva kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kubva paakachema-chema achiti paari kugara hapana kunyatsomira zvakanaka. Ruzhinji rwenyika yeZimbabwe rikamubatsira kubva kuti awane pekugara awane zvidhina through Standmaster vanova vaimubatsiridza vanhu vanobatsiridza vanhu vanosangana nematambudziko akasiyana-siyana. Asi chiitiko ichi chasiya ruzhinji rwenyika yeZimbabwe ruchichema nekuda kwekuti munhu panguva iyi mafiro aiita zvinhu zvinorwadza zvinhu zvinosiririsa sezvo anga ari munhu wekuti nguva nenguva aifona achitaura naStandmaster mavidhiyo Standmaster vaisheya vachipa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti ruone zvese zvaishwirwa naDoc Judah. So nauyi vakawanda vanyora tsamba dzekuchema asi tichitarisa mashoko akanyorwa naStandmaster achizivisa kuruzhinji rweZimbabwe maererano nezverufu urwu. Akanyora iye Standmaster achiti Doc Judah mabirira personally manditema nerakagomara demo go well my beloved. Ndo mashoko akanyorwa manheru ane zuro naStandmaster Flex vachizivisa ruzhinji sezvo vakamhouya vachiisa mavidhiyo aJeff Judah 3 days before vachiti pray for him ende Jeff Judah achitaurawo ari pamubhedha wechipatara iye achiti ndaadmitwa kuchipatara ndiri kunzwa malaria. Ende Standmaster pasina nguva masikati ane zuro vakabudisawo mashoko achiti Jeff Judah ari kutsvagirwa ambulenzi kuti abatsirwe. Asi pasina nguva zvakare ndipo pakazoziviswa nezverufu rwake. Zvinova zviri zvinhu zviri kubata mwoyo, zvinova zviri zvinhu zvekuti afa mushure mekunge anga akatarisana nekuda kuvakirwa imba kwaaida kuitwa neBumlow Investment inova yanga yakamupromisa kuti ichange ichimuvakira imba yake kusvika igopere kusvika agogare mumba. So vanga vatoenda pasitendi yaida kuvakirwa imba. Zvinova zviri zvinhu zvaita kuti veruzhinji vati chii here wasada kuti Doc Judah avewo nepake pakugara achinziwo landlord. Judah, 15 years old from Headlands near Rusape, Zimbabwe, died recently after being hospitalized
with suspected malaria. Born with a disability, he became known online after stuntman, a philanthropy, a flex stunt master introduced him and got him a wheelchair nicknamed Doc Ajuda because he dreams of becoming a doctor. His upbeat personality touched many people. The community rallied around him. Corporate and individual funded a house for his family near his primary school at Yokishim off the Harare Tumtare Road. Pamlo Construction was building it, and his mother had just completed a hotel catering course. Judah was a bright student that struggled to get to school from outlying areas. He passed away before he could move into the new house or pursue his dream of becoming a doctor. Zvinozvinorwadza tinongoti azorora murugare Jeff Judah RIP. Ndizo nhau dzatanga takabata pano paHarare Networks. Patinokuzivisai zvizhinji change chikuzivisai maererano neurongwa hwekufambiswa kunenge kuchiitwa kuti paziviswe kuradzikwa kwaDoc Judah.